pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti ndinoda zvipfuyo, midziyo yepamba zvavakatora zvisina wirirano. Nemboudza koti tukamunarautsaka izvozvo tasuwa dewera taura kuna maruza ya pamusoro mambo ndingati kunetsana kwandakaita nemidziyo ndakamusvikira akutaura pafoni. Handina kuziva kuti munhu waitaura naye achachiri chikwenzi, so ndakazoti vanhu vekutakura ndochimutiti iwe munhu wangu wachitaura naye masikati ndiyani, nyaya dzandanzodzi wangu wachitaura nawo ndichekere, ndipe foni ndione kuti ndiyani wangu wachitaura naye. Akaramba nefoni kusvika takakwikwitsana apa atiza neusiku. Saka mamuri mudima handina kuona kuti akafamba sei. Ndobva ndashingirira kubuda neusiku urwo kwakuenda kuna sisi wacho anogara kwachimbudzi uko kwakunonoudza kuti ndonyaya yatanetsana nemimi nawe, asi handisi kuziva kuti aenda kuti ndandofunga kuti zvinhu asvika kunosvika ndaakunogwana kusvika. Ndakadzoka neusiku pandadzoka ndakasvika pamba zvekuma3 mambakuru ndoona munhu mumba mubheni hamuna munhu. Ndikati makuseni ndida kuenda kubasa. Saka senyaya dzandakanga ndanzwa pafoni dzakadzambata ndakanyatsoziva kuti chikomba changa achitaura. Ndakatora midziyo yese yanga iri mubheni, maredhiyo, TV neDVD ndichibva ndabvarira mubhedhi mamunemukopa ndabva ndasiya ndakira. Ndobva ndabuda makuseni zvekumapasi 5 makuseni. Iye ndobva nditevera. Anditevera kudaro aida kuti ndipe makii. Ndikati handikupi makii kusvika wandipa chifoni. Saka ndakazobva pamba pemuzukuru wangu ndichiti ndakuenda kunoudza vana tete musha kuti ndozvandanetsana nemvura. Ndakaenda komabeni. Ndaenda ndakazodzoka nechimangwana. Ndichisvika ndakasvika mubedroom mabwedza do mubhedha wadrobe nezvinhu zvese zvandandasiya mumamusi, zvipfuyo zvatorwa zvayani. Apo kwakanga endesa kumba kwandakanga ndavakira musha wandakanga ndavakira mwana wake mukomana ndakawanana naAkaenda pachikora uko. Saka ndokwakabva aenda nazvo. Aenda nazvo ikoko nini kuti ndichabvumirwa kusvika paya ndakutopiwa masanction kusvike pamusha wandakavaka. Saka ndakambosiya zvakadaro kusvikira ndakazoona kuti ndidzore pfuma yangu toda uiteni. Iyo hanzi wakatora pfuma iyi makamatenga mese here kuti zviiteni? Makatenga mese here kana kuti akasvika watenga pfuma yacho yauri kutaura kana kuti chii? Pfuma takatenga tese. Takatenga mese. Chine chinhu manyatsozotoka muri zvipfuyo. Chii chaakatora? Akatora mombe. Mombe? Mombe ngani? Mombe dzangu panguva yachona dzakanga dziri 3, madhonza 2 nembongwana. Ndobva atora newadrobe, abva atora nemubhedhi, ndobva atora nesola, ndobva atora nebhatiri, ndobva atora TV, DVD. Wakatora zvinhu handiti. Saka waane murume akakuroora. Uyu aroti ngatichigowanei zviro zvacho zvatakashanda tese. Unoti chii? Musure ishangwana. Inini ndinoti paproperty yaari kutaura. Akaenda kwasisi wangu. Inini ndakafonera nabamukuru wangu. Mwana wangu aigara kuBhindura nesisi wangu. Ndobva aenda nguva yeCovid. Aenda saka bamukuru vakazofona vachiti maimini mazonzwa here kuti mwana asvika zvakanaka here. Ndichibva ndati ndabva kutaura naye ati ndaamuHarare, saka ari kurara muHarare mukumba kwavamwe bamukuru. Zvikanzi taitoona TV. Zvikanzi nemakutochemaka kuti mwana abatwa neCovid muchamuona. Ndikati hatisi tichachema here, iwe wangu ari mubedroom. Ndinodaini hatichachemiba, nditi takutochemerera ndowedhira wakanzwa. Saka pandakapinda mubedroom ndomurume wakatanga kundibvunza kuti umbotapuna nemafoni. Ndikati ndindotaura nabamukuru. Foni ndasiya pachaji.
vachibva vati kunye toni ndakatora foni mujaini pandaenda nayo ndichibva ndavaratidza contact chibva ndatovafonerei banguru ndobva atoti hauchafanira kugara nefoni ndini ndakugara nayo ndikati aiwa foni yangu hamutori ndati ini nditaurai nabamukuru muofisi wakafamba neusiku zveshuwa kumanai ukaenda aiwa iyo hatichaeki nekuramba nakwenyu kuti makadzaramba nekuti watone murume iye uyu ari mukadzi ari kutaura paproperty yamakatenga muri mese ndo ari kuti ngatigohanei property handina kutora zvechisimba akanditi rongedza uyendi munin'ina wake enga aripo mombe mombe inini ndakatenga mombe patakagara tese tichitanga kuita zvemagirlfriends ndo pandakaona kuti inini bva ndamuti ini ndiri munhu ane vana vake baba wawana wakafa saka neni chikumbirawo kuti mundipo ofisi yekuti ndirime fodya yangu zveshuwa ndakarima fodya yangu kondiriwa vana ndikaita zvimamonaki 3 tikandoita $600 ndo zvandakatenga mombe tikanyorerana pasi mombe dzacho dzavakutaura ndakabva mombe 2 ndazowa ndega ndakatanga kuti project kuchengeta huku handaita mombe 3 rimwe dhodha ravakutaura ekunge takaorana pasi mombe dzandakabva nazo ndikutaura zvemombe mombe awakatotenga fodya akatenga mombe dzake pamusoro mombe yatakasainirana pasi idhonza wani raakatenga mushure mekunenge anditi ndipo pisi yekuti ndirime fodya ndikati ai mombe iyi chokwadi handina simba rekuti ndinoitonga ndo yatakanyorerana pasi ndamunyorerana pasi ndikati chero nguva yaunoda kana ukada kuti tiende kwanatezvara kana kuti ukada kuti upe mwana wako ini ndinosununguka apakaiweyo aiwakuramba zvinhu zvawakanyora werenga kudai unoramba zvinhu zviri pachena zvaakanyora kazvinozokunzwa sei ini tasuvadiweri id number ndakaroorana nabriana maruza id number akarima foya yake akatenga mombe dzake nhau netonzi zvichireva kuti takapindirana kuti dziite bookstock radzo dzega tatenderana aina Bridget Mavera id number nhasi zuva 19 July 2019 pasungwezi source village plot number murume tasuvadevere signature anga mukadzi Diana Maruza signature anga witness Bridget Mavera signature anga muzukuru tafadzwa nyamuzuwe signature anga ndokumira kuona tsamba saka unambonyora pepa iroro andikukubvunza kuti unambonyora here pepa rakadaro wakambotigara negevenga aiziva kuti zvishandisa mangwani ndakari ahead of you mukadzi akanga ari paperi pakudhuzwa ijakwastereki zvese zvakaira mupe hako tsamba yangu dare yako zviro zvawakaita izvo kwega saka property yacho anoda kushayana zvemombe ngazviende kusaidi mombe dzakanga dzisiri mbiri mombe paakabva nemombe dzakanga dzabereka pamombe dzake kai aiwa inini ndakatenga andoti akaenda nemombe 3 haana kuenda nenhatu zimbabwe ndati inini mambo tichitanga kuita takatenga inzwa kanhai muchinda wataura ukati akatora mombe 3 akaenda nadzo sandizvo zvaatarereroda pamwe ndatadza kutaura tichidzororokororo wanikwanisa kudzokorora zvawataura no ndinenge ndazvopanapa yatonyora kudhara inini andakawana tinoda zviro zviri straight zviri straight wakamuchinda wataura iwo ukati akatora mombe 3
uyu akuresponda akati aiwa mambo, inini mombe dzangu dzandakaenda nadzo mombe 2 asi echitatu yakazondoberekera mberi. Andozvataura ndozvataura ndakatenga mombe dzangu 2 yechitatu ikazondoberekera mberi. Mushure wataura iwo kuti akaenda nemombe Tsangamire pautanga kutsanangura havana mbobvira wangotsanangura kuti mombe pane dzimwe dzatakanyorana pane dzatozobuda nemunhu akusa madhifenza iwo pachezva wanobvira wapatsanure saka sezvinhu zvakazviri muzvinyorwa Zimbabwe. Inini ndandine danga rangu handiti ka ndaita danga rangu uyu paakatora pfuma akazitora nedzangu hauna kudaro wati akaenda nemombe 3. Hauna kuti akatora dzangu mombe asi wati akaenda nemombe tikamuweka akapa defend now outline yake pa3 dzaakaenda nadzo akati aiwa mambo ini ndakaenda ne2 dzangu idzi madocuments emombe dzangu 2 dzatakatenga nefodya yandakaita nekuzondobereka mberi. Pane mombe dzakatakura Zimbabwe dzadziri ngani? Pape 2 madhonza, dhonza rimwe ranga riri rangu. Dzadziri ngani? 3 dzadziri 3. dzingani dzake Iye zvino handichazivi kuti kwana ndikura kuti paakatakura akatakura dzake dzanga dziri 3. 2 madhonza murunzwa Zimbabwe 2 madhonza ekuokwa nemhou 1 handiti ka ndo mombe dzakadii dzakatakura Papa nedhonza rangu 1 aenda nedhonza rangu 1 idzi iwo wakasara nengani? handina kana mombe yandakasara nayo handina kana mombe yandakasara nayo nembudzi akatakura zveisangana mombe dzacho dzinati dzadziri dzani? mombe Zimbabwe inini ndakanga ndine mombe yangu 1 ko wadi kuti akatora mombe yangu 1 wadi akatora mombe dzangu 3 wadi kuti akatora mombe yangu 1 anga asina document uyu izvozvi ungalauramba uri kuti ane mombe dzangu 3 wadi kuti akaenda nemombe yangu 1 ke wazoti akaenda nemombe dzangu 3 idzo dzapa 3 dzacho dzisiri dzangu ane pamberi rai chichi nembudzi kuti zvembudzi ngani? mbudzi ndakanga ndatenga dziri 4 ndakatenga mbudzi dziri 4 saka iye zvino handichazivi kuti dzakungani nokuti pandakabva iwo wati akaenda nadzo iwo apa hausi kuziva kuti kune ngani Mane nguva yakadini masiyana makasiyana kureri? takasiyana 2020 uri panhundu yaina yaisiyapo haisiyana. saka iwe hautoziva zviro zvacho zvavari kutaura nekuti kubvunza kuti mbudzi ingani dzaakaenda nadzo hausi kuziva. Paakaenda nadzo Zimbabwe dzakadziri 4 saka mbudzi dzadziri dzani mbudzi idzo? mbudzi ndakandatenga ndini ndikutengera mwana wangu ini idzo mwana wako anani izvozvo? ndianani saka zviri right dziri kune mwana wako ndiani mwana wako? Next ade next ade next chichi chimwe hapachisina mari wakadzoka wataura handiti mati ndiri kudzokorodza zvinhu zvakataura pane wadro nemubhedhi nemasoro nezvako here takatenga ndindakatenga zvaitika Zimbabwe ini ndandichienda kubasa zvandaenda kubasa ndaimupa mari chitenga zvakati wotenga mafertilizer since testart tine magrowers saka iye paakachizotanga kuchiita growers ndo pakachitanga kuchida kuchipfuura musoro pekuti ini ndofanira kuita portion yangu ndofanira
saka munhu wekuti aendi tamba chikiriki nekuseri ini ndichifungidzira kuti tikufamba kana izvozvo zvakatochenjeresa kudarika because zvese izvi waitotora ndatenga mbudzi ngedzimwana wangu tikamubvunza mubhedha vaatoa kuti mubhedha wakatenga uchi ndewe mwana wangu zvese izvozvo kamambo zvaari kutaura ari kutozvimonyorora ega toenda patsika dzedu mubhedha wemukadzi odhiropu yemukadzi akutaura zvimwe ungatozowana kana bhatiri kana ndotaura topedza nguva ngekuti kana wako mukadzi akauya hauyi achirarara pamubhedha wanga uchirarwa nemukadzi saka mukadzi pasharing yeproperty izvo is obvious ngezvemukadzi hazvisi zvako murume uyu apo pamuno manje manje yatisavarai tikawirirana kuti mukadzi hazi wake haana mukadzi bro saka zvimwe zvipuropati zvake ngazviti awaniwo chekuganya akabva azoshaya zvese masofa matoki zvimwe zvinosarawo pamba gazviti nokuti murume uyu akatotsotswa negibiki saka zvese nengoro zvese hapana zvakatakurwa saka ugaawa pamusoro wezimbabwe inini pandakatakura zvinhu akanditendera kutakura mubhedha wadropu nemaplates masofa ndinautakura paakazoita zvake zvokutengesa munda wake ndopaakazoti handichisina pekuisa masofa nekuti muridzi wemunda akuuya munda wandiri kugara inini ndakatsvaga ndega handina kutsvaga naye ndikawaka ndega ndikaforoma zvidhina ndega ndikawakisa ndopaakachiti chiuya utore masofa nekuti ini handisi kuchagara ikoko muridzi wepamunda akuuya ndomatorera ndakaita masofa handina chandakatora zvekupamba property ndakatora munyina wake aripo iye aripo hanzvadzi yangu iripo ndakatora zvinhu mune zvakanaka zviri kutaura zvomuti chii ari kunebadziva arunyepa property yakatorwawo sipo yakatorwa ndisipo ndaenda kunonotaura nyaya kuna tete kuti tete mukadzi tanetsana manje nyaya ndanzwa achitaura pafoni anga achitaura mashoko ekuti mira ndiripo iwe unotenda here kuti masofa acho ndeake masofa ndeake semasirende ndaita akazondichiuya koto right unotenda here kuti unoadzorere nhasi sinzi ari ake ndikawana chekutakurisa iye anogara auya atori masofa ako mombe ndedzeui tatopedza zvemombe aiwa zimbabwe tapedza hatidzokere kumashure tapedza mombe dzadziri nhatu kachangami ataura pamombe ukada wataura kuti akaenda nemombe yangu imwe chete mombe uyu atsanangura akati mombe ndakatenga mbiri ndobva atipa evidence yekutenga kwaakaita mombe chimbiri akataura kuti imwe yechitatu yakaberekera ikoko saka hauna chiipa nekuti iwe wanyepa uyu ataura statement yake iri straight forward we cannot go back hatoi mberi right hanzi ngoro pane ngoro negejo pandakatenga mombe mbiri idzodzo ndopaakachinditi mari yako yasara wandiri kutenga redio ndichibva ndati auraiti zvakanaka ndakauya kwarusapi handina kukwanisa kutenga redio ndakatenga gejo changamira ndakasvika iye aine gejo rake nanhasi ririko rake randakasvika ainaro ndakasvika pamusha pasina mombe ndakasvika pasina mbudzi kana huku akandionditora ndine hudzangu ndakasvika iye akangosiyiwa nemudzimai wenga asiyana naye nemapureti mairi nepoto ndozvandakasvika zviri ini ndakatozouya nezvinhu zvangu semunhu aigarawo ega achiita zvinhu zvake handina kusvika paine mombe handina kusvika paine mbudzi 1 mazuva aita girlfriend tanetsana ndati ndakuenda ndopaakatenga mbudzi akatoibhadhara paine wazukuru wake ndo akatoti sekuru zvamaita hazviiti ripirai munhu nembudzi handina kumbobvira ndaita boyfriend ndiri mumba make
but iye aitowanza magirlfriends ndombudzi yaakadeka achizotenga imwana wake. Handina chandakasvikaina. apedza ataura ega kuti ndakapa mwana. Right, hanzi ngoro, ngatiendei pangoro. Ngoro yakatofa, haina kutomboshandisa, ingori bhodhi takatenga tese. Saka ngoro iyoyo unoda kuti iende kupi? Nekuti sofa tirikuona kuti zviro zvaainazvo izvo rightfully ndezvake. Chiro chataakuona apa ingoro, unoda kuti isheyiwe sei? Masofa akati ndavo. Dzimbawe tonga sematongera munoita kana machitomupa tomupa kana mati ndakubvunza iwewe, ndakubvunza kuti unoda kuti iitwe sei ngoro? zvakangofanana dzimba panda kuti izvo ndine mombe yakaenda nayo mama tongera kuti izvo tatopedza izvo. saka zvakangofanana nepapa kana mati otora ngoro nekuti ndione mombe zvapedza.